chakanaka mukaka haurungwi uye ukaona uchimaka pakadai apa uri muroyi wemashuwa. Finally Tight naKiki vazoburitsa mari yavanowana paFacebook pamwedzi. Kusangana kwatiri kuita zvakare pano paZim Witness TV apo tinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika medu kusanganisira nepamasocial media. Tight and her girlfriend Kiki vazosvika pakuburitsa their monthly earnings dzekuFacebook mushure mekunge vanhu vazhinji vaisabhilivha zvainge zvataurwa naTight paakaenda kwaDJ Ola podcast apo akanotaura kuti anoena almost $2,000 per month kuburikidza nemavhidhiyo aanoisa kuFacebook. Muzuva ranhasi tazoona kuti zveshuwa mukomana aitaura chokwadi kuburikidza nevhidhiyo raaita achiratidza iye mari yakapinda muaccount make for the month of March, zvichireva izvo kuti mari yacho yakashandwa March akazoitambira April. Tight aburitsa ye screenshot remari inoita ye $3,700 achiti ndiyo pay yake from Facebook. So tungomushuvira zvakanaka kuti arambe achiwana more. Zvinofadza nekuti kunenge kwakabviwa ndiko kure uye hondo yekutukwa nekushorwa ndohombe. Tight naKiki vakanyanya kuita mbiri mushure mekulikiswa kwemavhidhios aKiki ebonde nemukomana aimbova waKiki. Asi naizvozvo hazvina kumisa rudo rwaTight kuna Kiki. Tight akangoti musikana wangu ndinomuda zvakadaro sezvo vainge vabva munhamo vose. Tight azopawo kutenda kune vavengi vake akati dai pasina kuvengwa handaimboinda patrending nekuti vavengi vako vakakuposta vachiratidza kukuvenga vazhinji vachada kukufollowa nekuda kwaizvozvo. Kune vamwe vari kuti Tight naKiki vane dzungu nekuda kwekuti vaburitsa amount yavanowana. Zvino manje muSouth Africa mavari hamudi dzungu iroro, zvinoita kuti vateverwe nematsotsi vagoenda panjodzi. Muri yeZimbabwe ndinokutendai nekuva nesu pachannel ino. Musakanganwe kusubscribe, kulike nekushare. Ngatisanganei panyaya inotevera.